Kwadzisa manje. Chii? Ripa captain reyo. Tosara tikakwara. Ripa captain nei? Ripa captain mina bricks. Chii chakaitika? Masasa achona anokwadzisa manje. Ah, zvemogo. Aiwa, zvinhu makataura nyaya dzakawanda. Wataura nyaya dzakawanda. Dzemogo. Ah, kune dzemogo. Pataura dzakawanda dzemogo, dzevanhu. But dzimwe dzacho dzinokwadzisa manje. Dzine vamwe vanhu varimo. Aiwa. Dzana wedu ari kunetsa. Widzo. Wekaratu. Saka anokwadza ungatye munhu. Ama. Dzidziswe paningi. Usadzise pavheranda panoonekwa nemunhu. Ama. Kudzisa pavheranda, kudzisa pahwindo. Plus padzinoonekwa pepe vanhu havapindi hapana. Havana kudzidza kavafana. Unongoudzwa kuti Vanozonga kuridha pachii. Plus munhu anenge achimuudza anenge achiti vanhu vari kutaura haapoziva kuti dhimbu. Akira chinomurambira. Handiti wakatoda unotrain. Asirira musadhindise kamubva. Eh? Uri pacaptain namuna bricks. Ndo rakatoibva. The best. Eh. But unosara rakatikwadzisa kama. Tosara tikakwara. Ndiguduza. Aiwa. Widzo. Aiwa. Kurana basa ne. Aya ndo anotikwadzisa aya. Mukabvisa aya tochatanga kushuta mamwe manyowani manje. Ah, wachishuta mamwe manyowana nepower kuti tizoregedza kusaya. Manje amakuseni kamwe mani. Makufuta makuseni kubonomuka. Satambobhema, sataita sei, saka Ah, 8 o'clock usati wabhema indakaniwa. tobvonora, totobvonomuka kani. Uchibva nekuku kumba kwenyu kuri kuku. Aiwa, ndandine boys pamusawa. Ndandine boys pamusawa. Kamusawo katinovengerwa. Handizvozvo. Ikako kakanovengerwa vanhu. Handizvo. Musawa usingadiwe. Inzi vakomana pakamusawa. Musawa usingadiwe. Aiwa, musawa wakamakwa zvokuti one day uchangofunga wakangogemuka wangoterera. Handiti ka. Kuza vanhu vataura nezvemusawa vati oh, vati one day. But zviri kutaura kwavari kuita havasi kuda musawa. Vasida kuti gare pamvuri. Havachato aiwa, musawo wacho ndo wavasatodi nawo, kwete vanhu vachona. Vanhu vachona vakatoona kuti vanhu vachona hapana zvavanokwanisa kuvaita. Havagoni kuona. Saka musawo manje ndo vavangatoita se musawo ndo ungatosara wakata se ndo wakudiwa manje kuti udonhedzwe pasi, shedi yobva yaparara, hapana chagara pamvuri. Pamvuri. Ngozi musawo uripo pamvuri ka. Vanhu vakugara mukati. Kaka tichitaura nyaya takagara pamvuri, mumwe nemumwe achitaura zvaanoziva, mumwe nemumwe achitaura zvaanoziva, tichionesana tiri pamvuri. Vanhu vataningiri yamuya. Indoziva kuti munhu kana achibuda muyadhi make motikari inenge yakanyara. Redhiyo yacho inodzimwa nekey. Aiwa, but inotsora foni. Chakatogona kubvisa volume. Ai, inogara yakabaka. Volume ndo yaangatodzikisa. Nehanzvadzi yako Dhingwe. Makufamba munoenda kurakuana kuti Hapana. Muri sei sei? Saka ndangoti ndigoda. Dhingwe, unomboitawo munhu kwayo pane vanhu vakuru? Ah, ndiri munhu kwaye mati. Ah. Ndona kunge ndisiri munhu kwaye. Ah, piwa kamari yechikuseri nakula. Kule manje, kule vakutoenda kugraft. Eka, but havangamboshaya R5 change. Kutobvako manje. Mabasa avo ndekuzviitira manje. After vakuuya manje akahwani. Aiwa, maoko vasisa maoko. Ndokuzviitira basa rekuzvimamira asinonyatsokubata. Indigenization, empowerment, ndoyavanosenzesa. Very empowered. Empowered people. Malvin, you're empowered futi ke. Nemumwe uyu self employed. YavaMugabe ndizvinokurudzirwa navaMugabe. Mugabe kuita mabasa ekuzvibatira. Barman, uyo barman, self empowered barman. Ko wangu wakambopinda here muzviri yamutaura nhasi? Ndonzwa kuti vanhu vapedzisira vanonyanya nonyanya kanga unombotora zvikati. Mutsaka blazi. Uzoda kupinda kupi? Rasa. Iyeyo. Vanhu nhasi vanga vachingotaura kuti vakapedzisira kuirini. Pedzera iyi. Kangi. Ah, last year but one. Urasa ukakundwa naPiri Banda. Piri ndiwe muna October. Handizvozvo, ndomamadhiri akewo aizi. Last year but one kwenda. Handina tiktik, handina rute rwakawandisa, mate mashoma, mate mashoma, handiri werwerwerwerwerwe stelek stelek. Aiwa, hausi serious. Unopedza kukanga last year but one? Exactly. 20 2012. But mabhebha anenge achitondidhonza. Saka uchabata, uchabata, uchamudambura nepakati, uchamudambura nepakati. Kuti vanhu vanozofunga kuti pamwe kushaya. Ama hakusi kushaya. Kuti Zimbabwe Hakusi kushaya, todhonzwa nezvinhu, torambo. Kuti Zimbabwe mabhebha achona akawandisa. Akawandisa. Kuti anenge atori ndo anenge atori pama achitonzwa rute rakawanda. Urikuona mabhebha acho ndo anenge atori paheat, man. Achiita makwikwi. Mabhebhi ndo anenge ari paheat, isusu manje tisiri paheat. Hayi, ndizvekukanga ndakatombomira. Wambomira? Pedzisa last year. You are biased. Ah. So why are you saying I'm biased? Vaverekere zvakaona, vaverekere vari kuti hanzi last year. Ah, bias. Vari kubhayiza. Vari kubhayiza izvi. Yeah, false information, that's false information. Say why are you saying kuti I'm biased? Ah, madman, king of Punani. Ah. Anopeka. Joshua, ndakapedza last year. Hakusi kuda, hakusi kuda. Segava, segava wakapedzera rini nezuro? Haana mahours. Imi hamusi kuda, hamusati, hamusi kulavhisa chinhu chenyu. Hayi, hatidi ndiwangonyatsotaura fefe kuti hanzi vakadzi ndo vari paheat. Ukuona, exactly, but imi madman ndiri kurambira pakuti mabhebha acho anenge achitokudai, imi mune muchitada futi, saka hazviiti. Plus havaregerere. Plus exactly, hamuregereri. Dai vanga vakaita seiwe kuti ha unotaura kuti ha. Exactly, havaregereri. Ndandi pamunhu pa havaregereri, kushuta vanoshuta po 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 po. Saka kuti ndiri king of Punani nini? Indarasa kuti dani ina handitombolavha zvese izvizvi. Punani king, non Punani king talking. Ndapedzera last year zvezvo. True. True. But if but if you want, but if you want to get it today, you can get it. Kana newo, if you want to get it today, you can get it. Today I can't. Why? Today I can't. Why? Chii chinokutadzisa? Dollars, madollars ekuti unosvika uchisipaka kava pane vanhu, unosvika wakabatawo kanonzi kaminute maid pane mabhebhi oso standard watwati. Apa tisitaura zvekuti tichivabhadhara ivo kakuti no, aiwa, ndezvekuvadhomotsa tichisvika mavari. Oh. Kuti vanhu vavangoona kutoti, "Ah, ava vanhu ava vasiyana nevanhu vatinavo panapa, vasiyana nevanhu vatinavo panapa." Ukona manje ubva wasvika, ubva watenga kana 3 maplastic, ubva wati 1 2 3 chipa, ubva wasarwa ne1. Maplastic e? Edoki, ubva wasarwa ne1, ubva wapa vanhu 1 kuti imimi renyu 1, imimi renyu 1. Ona manje ubva watenga bhodhoro rebrongo, ubva wangomwa kavharo kadiki diki, ubva wati oi. Saka unobva watopiwa punani? Basi, iwe yekupinda nayo nevanhu, attraction. Vanzwa rudya mari navo. Ona manje next time ukauya, unyange usina dhola iwoka, never havamboziva kuti hauna kana cent. Saka nini kuti ndine mari? But Minox, zvinokwanirana, zvinokwanira, inokwana. Nokwana yangu? Yenyu inokwana. Inokwana zvamunoda yenyu. No punani? Ah, hamusi kuzvifambira mabula, kana kuti hamusi kusunga musoro. Pane magodzva ngevamasangana mali. Ndimi wacho, ndimi wacho vanofanira kutamba gumugumu everyday, gumugumu. Inini ndoda kuti nditambe guku. Godzva. Ronakisa godzva iwo, doti godzva. Doti riite riite nani godzva papi pacheko. Zvinonzi tiza kasi godzva. Toti harisi, toti harisemesonge remunhu. Godzva igodzva, shamwari. Kasi. Inobuda nekwakutera kese. Vakamuka. Godzva. Saka uchinzwa zvichisiyana, zvimwe zvinonzi Harina zvinosemesa, zvinosemesa chii? Zvimwe zvinonzi mamwe anonzi matosi, rimwe rinonzi nhoko, dzimwe inhoko. Saka kutosiyana ikoko zvinotoratidza kuti ha, zvimwe zvacho. Mazwa uri kutaura ari right, ichaiwo chaiwo anosedzeswa, but godzva vai, kana tichiti godzva manje sei kureva kuti west. West. Nai, tikutaura nyaya dzedu dzepunani, vakukanganisa. Ona. Taura kuti unotsika godzva mari yakutanga kutaura hanzi godzva. Unga tsvina yegito yatinonhonga tichikanda. Unobata godzva. Remhuka kani, bata remunhu. Kasi unobatako. Remunhu hatibata. Aiwa, tinoti Remhuka harisi ningi, harisi godzva, ndogodzva. Pamba pako riripo remunhu. Hari munhu riri too soft kani, hari munhu riri too soft. Aiwa, pakunhuhwa ndofariri. Ah, plus riri soft. Kana pakuoma kwaro, so haiti text manje. Regito rine risisitorina chii. Smell yacho inotravhera. Gito inopedza chikafu chese mudumbu, inozongorasa zvimafibers. Bad smell yacho inotravhera. Manje regito remunhu chama Next door, kana reku next door, rinoita vapedzisira sheudza vakutaura. soka ngori guma so rikati nya. Tarise katuka tiri. Chingoisira godzva pese pese. Chataitaura nyaya yedu iri bhobho koya. Taurawo nyaya yako. Vatibudisa maaitsi enyaya dzatachitaura. Nyaya yegodzva itori serious nyaya, ngasiye munhu achitsika godzva. Wakatarisa nekuti kutaura nyaya yepunani. Nengwa Kutaura nyaya yepunani. Sei? Bin Laden. Shakuru Amaro. Amaro. Ndakakupa zita iroro ka. Akatadza kunyatsoziva. Anonyatsoziva zita rako chairo. Na unozvibhilivha kuti blas hanzi ndakapedzera kukanga, iye akapedzera kukanga 2012. Hausi kuurani 2012, not even earlier. Saka wada kumutedzorera 2011? Wapedza kukanga rini? Taura chokwadi. 2 years ago. 2 years ago, haroi. 2 years ago inogona kuita 2011 futi ka, tiri muna January kaisi. Gore rino ratorimwe rino takutokaunda ka 2013, 2012. Akati achada kuona chinhu ichocho chakanyanyonyangara. Koenda. Chakatizwa neshumba. 2011. Chakatizwa neshumba. Chakatizwa neshumba. Hazvisiri zvererasa. Andikaratidzwa ndarwamarana. Hamusi kuchiona futi. Hazvedu zvinofaya. Iyo ndo usina basa iyo.